Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Wazoeka mzukuru zoni nasekuri ndingatongo kuti yangu pachipamwe asi chandinokumbira zukuru ndechekuti changamuye chamuchidaira zvinotaura nezukuru nekuti dzimwe dzenguva pandaitaura nemi handichapatauri ndinotaura pamune musina kunzwisisa. Handiti mazvinhu mutumbo ndiani pia nari munendoro nyangwadzo ndana nyoma zvose zvinokuzwa makambopindawo mukati mematare ina ndamboita magumbaka ino ndiyambofamba nawo matara asi ndakupamisa zvine kuti pane munhu ane makuhanga asita handamboitawo makuhanga gumba rikandiremera ndinodaidza munoto yaudzu zviri musoro tungane makuhaya unyatsonzwisana apa manje vakadzi vanoumbira vasingaiti sevarume handizvo ukateedzera uya hana kuti kwese mwana zvino mwanangu mukati memusha wako wawakaberekwa mune mhepo isingadi kuti iwewe unge uchiita chinhu zvinonzi murume. Ukanga wafunga iwe kuti nhasi ndoda kunoroorwa mukati memusha hakuna chinonofamba mukati memusha iwoyo. Ukati nhasi iwe uri kufunga kuti inini mararamiro andinoita ndoda kuti ndishande nemaoko angu aya ndibatewo chinooneka mukati memaoko hauna kwaunosvika. Chaunobata chese chinoparara. Asi chiri kundinesa ipapo hongu kushanda unoda ashanda uringidza unenge unoshanda negotsi rako basi nandichaziva kuti unoshanda nini nekuti ndambozvitsvaga kuti mushando wacho maoko uripi handisi kuona. Mudzinza rako rawakaberekwa mwanangu handiwe wega mwana uri kunzi hauna musha. Makawanda vana vari mukati memusha iwoyo nekuda kwekuti vedzinza rako vane mhepo dzavanotumidzira dzisingadi chakanaka zvichizonobata nazvo nemhepo dzekujenga mbereko yakakubereka. Wakamborinzwa here kuti kujenga mbereko yakakubereka vanokupikira? Hanzi makambozvinzwa here kuti kuna namai vakakubereka vanokupikirai? Hongu anamai asara pavana vanotaura kuti haugari imba. Hai, havari kupfeka majasi. Hanzi naye njemberi ko havadi here kupfeka majasi anodziya vachiroorerwa. Mari vanoida. Saka wakarogwa dzimba ngani? 5. Shanu. Shanu? 5 sekuru. 3 ndine vana 3 mwana mwana baba wake. Hanzi sekuru. Ndakapinda dzimba 5. Taura hakunzwa. Ndine vana 3 baba vake 1 ndiye anogara nabo wake vamwe wacho ndinogara nawo ndini. Vamwe 2 ndinomboita vana. Saka nawa akandibvisawo mari kana. Saka unonditaura kuti vana baba ava vari kuchengetawo here vana baba? Kwete. Uri kuvachengeta sei? Ndinochingotiwo ndikawanawo kufambidzanawo naye ndochengetawo vana vangu asi ndezvengwadidika anongopedzera kungoiginowa ndotadza kunzwisisa kuti chii. Ndiende kubasa. Zinga murume mumba. Ndiwe ndiani? Pamwe ndinotonzwa kushatirwa ndini. Pandinoshingira tandosvika kubhega ndingoomerera anotorongedza utoenda. Nai mwana. Kana uchinamata kuchechi kwaunonamata ndiye mweya. Hongu. Inombokusanangurira here mwanangu kuti wakagadzikwa mhepo yechikwambo kwaugere? Sekuru ndikaenda kumapostori kana pari pamasuo emaprofita ese anondibatsira mbichana otondipfimba zvatopera. Anotaura izvozvo. Vakambokutsanangurira here kati iwewe unozviona here kuti ukafambidzana nemunhu chero ari mupfumi zvinengei anoita rombe? Ichokwadi sekuru. Unongozvirangirira here kana kuzvitarisa paunoti iwe
une murume mumba kana kufambidzana naye anopedzisira tsumbo yake haichashandi. Chokwadi sekuru, chokwadi ndizvo. Wozopedzisira ndiwo unomudzinga kana kuti anokubuda vachiinda. Ndizvozvo chaizvo sekuru. Hakuna chinozonge mangwana uchachitarira kuti chodi iwe wachaumiri ende unodika ende ichigarika iko paya apagariki pa. Chokwadi. Iwe ndikatokusiya pano ndinotowana vamwe vese vakuda. Chokwadi sekuru kana mufamba murodhi. Varume vakawanda ndotadza kunzwisisa kuti chii ndinopfimwa navarume vakawanda asi hapana anoda kundiroora ndinobvisirwawo mari vabereki vangu vatoshuwa. Baba chaivo kuvaudza aitondituka kutonditi uri Razaro. Ndototadza kuziva kuti ndoudzana. Ivava baba wako ivavo nemadzimai vako ava dai vanga varivo vandinoda baba mai vari baba. Ndaifana kuvaudza zvavakaita, ndaifana kuvaudza mabatiro avakaita. Ina mangwana bvunza iro patanozvita kutsama kana kusatsama mhenu ndizvako izvo. Chero munhu asunungurwa, chero munhu apona, ndochandinoda. Chokwadi. Chero vakakutsamwira handini nazvo. Chokwadi. Manje unoda kuzviuraya zvaita sei? Upenyu hwacho ndatadza kuziva kuti ndoita sei. Marutivi ose handina kana pekuenda kana chekuti ndiite. Ndinotongozvishingisa kuti oraiti ko vana. Amai vakafa ndiri wani, vana vangu vanozochengetwa nani. Asi ndinongofunga dai pangu pasina vana ndaizviuraya. Saka ukazviuraya dambudziko rapera? Ndinenge ndazorora sekuru ndinogara ndingochema. Ko iwe handiti unoona makuriro avakaita, unoda kuti vana vako vazosara vachichengetwa nani? Ndinofunga ipapo kuti koni kana ndichirarama upenyu hwakadai vana vacho kana kuti ndikwanise kuendeswa kuzvikoro vachazorarama futi upenyu hwakaita sei. Hapana kana baba vacho anowanika achitumira kana mari yekuti mwana anoenda kuchikoro matosvitsa 5 years. Kuroorwa chaiko kunyatsogadzirana mumba unotoda? Ndinotoda sekuru. Asi mhepo iri kutevera pauri ndiyo isingadi. Ndaneta kana shungu izvo zvandisisina. Nokuti handichaziva kuti ndoroorwa nemunhu akaita sei, handisisina ndichada. Watenderera kwese? Ndaneta. Nai mwana. Ndina kana saizi vana vadiki chembere dzese. Vanouya vachingondipfima. Muchibata navo? Aiwa. Ndinogona kunge ndichifamba murodhi. Chero mwana mudiki anogona kutondipfimba. Chero chembere anogona kutondipfimba. Asi hapana pundutso yekuti ndinowanawo murume wekuti ndagarawo imba chaiyo chaiyo. Nemasvikiro avakaita mwanangu inga mhepo dzakaipa dzinoda pavapenyu. Wandapedzisira kugara naye akapedzisira nhengo yake isisashanda. Ai. Saka iye wachaaripiwo wapedzisira kugara naye? Ari kuhama dzake asi kufamba akazvimba makumbo kutangira uku kudai. Hanzi chii? Akangoti makabereka mese mwana kana muchikwanisa uyai nemwana. Vamboona mwana wavo vakurwara siriyasi ndikataura iti ndibva ndaenda nowaona ngoti makumbo. Taimbofambawo tichiri tese vainzi jangano kuvabereki vavo. Akasiya mumwe pakati pako iwe neuyu anga ari ani? Ndiye akarongedza kurumira zvinhu nguva iyoyo usiku. Nzi akangoti warasa risiti rangu. Ati harisiti ripi zvikanzi ndaida kutora pasipoti saka ndakapiwa risiti kunzi ndozodzoka nerisiti iroro warasa risiti rangu. Ati handina kuroona. Nguva iyoyo nekutorongedza nekutoenda. Kwanzi warasa chikweshe changu chauda kutorisa magwaro ekunge ndichiyamuka mhiri kwemakungwa. Saka ndo pakatangira mutauro. Kubvaenda. Vaenda. Wakamboendawo here? Kungobvunzawo zvangu. Kuvabereki akaita saana baba ana amai kana ana tete kuti tarisai muonewo dambudziko randiri kusangana naro mumba matadza kugarika. Muoni kusekuru. Vanoti Ana tete ndakatanga kuvaudza. Vakandivenga vese kusanganisira nababa. Vachiti iwewe uri mwana mudiki stereki. Ndakazoshanisika. Nomusi baba wavo vachindifonera vachiti iwewe anzwa mudumbu ndianovhura dhoo. Funga ndakashungurudzika. Zvikabva kubatikana ndikavati chindisiyai ndikorarama upenyu hwandagara ndichirarama zvinenge zvaitika ndizvozvo.
ndobva ndakusataura nawo bva wazondifonera cha ndafunga kuti tifambe ndikawana mari ndichakudza svikawo ndangotora ita sindaingofamba ndega chingoshivirira kuti zviite. Akakuratidza pano ndiani? Ndakaona mufoni yemwe mukomana ndobva ndamuti ndokumbirawo foni yako ndobva ndatora nhamba. Andaona mufoni yemwe mukomana ndokukumbira ndobva watora zvingwere izvozvo ndozvavakazonge vachishandisa. Kwawanga uchida kunotsveta mhuri ndemai? Bamini munin'ina wababa vakafanana amai. Ndada ndinosiya vana ndimbokwira mugomo rekudomboshawa ndingonamata ndirimo zvangu. Saka ungoutazira kuti mazuva manganuri? Handisina zvemazuva ndaitongoti chero ndikawana muine vanhu chero svondo ndinopedza nekuti ndina kusununguka kuti ndinogara kana kune vamwe vanhu. Iwe ndo vanhu vanoonekwa vakazvouraya. Ungashayawo here kana shamwari yokuturirawo nhamo kuti asikana ndozvandiri kusangana unazvo akakudzividza-dzividzawo? Shamwari chero munhu anenge wawana kuti ukwanise kurukura naye anokupandukira. Dzinondipandukira paitika chinhu pese ndingonzi ndiyeyo. Ndiani ngokubvunza? Mwari nevadzimu vakakusika. Hausi bofu, hausi chirema, maziso unawo, zvese unazvo zvakakwana. Chinokutadzisa kuti utsvage mushando wekushanda chii? Ndikawana basa sekuru ndichingosvika pagedhi ndokona kunzi nemukadzi wepapo aiwewe murume wangu anogona kungochiva hazvichaita ndotodzokera. Saka woshandirana? Zvese zvinotonetsa ndokona kana kunzi ndichakufonera noti nditsvagirawo basa ndichakuudza hapana kana. Saka vanhu vanotya kutorerwa varume vamudzimba? Handizvozvo sekuru. Shavira akadai rirambe mwanangu. Ndaneta ndisaka ndatsvaga. Rinokushayisa rugare. Asi vabereki vako nyaya vanodzizivawo. Vanodziziva havo kuti vakadzifambisa sei ndidziri kubva negwara ripi dzisvika papo. Vanodziziva. Zvekuti dai vanga vari vamwe vanhu dai vachiita vachikusunungura zvifambe zvakanaka. Nekuti unosvike kuchirarama muraramiro. Izvi une vana vangani? 3. Une vana 3. Vose vana baba umwe chete? Kwete. Vane vakadii? Nasekuru vese vana baba vamwe chete here mukati kwete? Zvikanzi vana baba vacho vakambomira zvakaita sei kuti vaviri vana baba vamwe chete here kana kuti mumwe chete? Mumwe chete anobaba wake mumwana baba wake mumwana baba wake. Vadira handinoita madzimba isowa zvodaina tokupfimba ipapo. Asi mweya uya kana andisa ndaubvisa kana kushereketerwa kwawakaita kusati kwapera kana neniwo ndokokuitisawo mwana ndikakusiya namai idi wotoita gomba remarara rekurasigwa tsvina. Ada wese anofunga nepauri achiinda chaunozoita chii chakanaka? Hapana kana chinomboonekawo kana chiri nani zvacho hapana. Ipo pawafamba kuno wamba wataurirawo izvi vabereki kuti ini ndaakumbofamba kati handii. Ndavaudza ndasvika kunoko ndichiti ndafamba so ndachikumbirawo kuti munditumirawo mari handina mari yekudzokesa kumba. Zvikanzi wagona kana uchikwanisa kuwana pekurara ndinouya mangwana tisangana pamarket square. Asi bvunza kuti vanoita mari kuti kana pane zviripo zvinenge zvichida kubviswa vanokwanisa kubvisa tingochema navo. Uyo adaro ndiani? Ndibaba. Hanzi nekuti dambudziko rako iwewe pane vamwe vese haiwewe uri wese dhabo zvekwamai nezvekudzinza kwako zvese zvakunyanyira. Pandati manje ndina kana sendi zvikanzi tinochema nawo unovabvunza. Inini handisi kuda pfuma yako mwanangu, ndiri kuda kupona kwako. Urikuzvinzwa? Ndiri kuda kupona kwako. Ngavasambozvinese kuti tinoda kuenda nepfuma. Ngavauye kuno ndivaudze zvinoenderana nawo nemashoko andinoda kuvaudza.
vakati uyatisangana kuti mirai ndikugarire munzira umu tichiuya uyai nepapa uyai nepa iwe uchiziva kuti nzira yakuuya kuno vari kubva nepi aiwa kuno havakuziva vanogara Gurwe unovaudza kuti kwandiri ndekoko havakuziva ngaziva kune uyai nekuku kukwirai maduta vanhu munange nekuno ndivo vanofanira kunge vachidaira nhau dzakaitika mukati memusha wavo idzi nekuti vanodziziva ndaibata iyo ndaibva baba wako pakukushandisa kuti chiwashandira nekuti naiti ndikarambwa nemurume ndikaenda kumba ndovabatsira basa ndiwani kana sendi ndobuda asi ndinodzokera futi apa kuti nditsvage pekugara nandakanzi mhepo iyoyo inoda kuti urambe uchingodzokera musha mavo pandatsvaga ndega pekugara asi zvanga zvakaramba sindaingoshuvira kuti handidzokere kumba. Zvino zvandoda kuudza mwanangu, inini mwoyo wangu wafara chaizvo zvangu zvaita. Ngavauye vandidaire nhau dzavo vakatarisa vachinzwa vatogona chaiko vari kukutevera ngavauye ndova ndinoda kuti dzimwe nguva vagone kundipindura iwewe chako ndiri kungokuudza asi kuti vauzogona kundidaira unongodaira ari kuti hongu ndiri kusangana nazvo asi kuti ugone kuzondidaira kuti zvakafamba sei nekuti hausiwo muridzi wazvezvi izvi zvine varidzi ivo vachiuyawo ndiri kubva ndavaudza kuti daidzai madzikadzi enyu auye pano vachavadeedza kuti kusvika vese vakwana vari pano musha mukuru mwana pekuvata hauchai kana wepano vachivata musango newe uchanovata pasango kana vachihya tsombori newe hya tsombori kusvika vanhu vakwana nyaya yotaurwa pazere zvakajeka kwete kuti chipote tichihwandana kudai hauna kwauri kuenda mwanangu urikutokura uri kuchembera izvezvi zvekuroorwa mwanangu imbotanga washandirwa mhepo iya kana ichinge yataramuka zvinhu zvichinge zvafamba zvakanaka hakuna munhu anonzi anogara asina murume varume vakazara semawanira aunowaita asi ive wako vanozoiwa semweya utsvina wongouya kushandisa kufura wenda uya ndiwo zvatiri kuramba izvozvo nemumwe mweya wokuzviuraya mwanangu ukaona zvakuremera zviri nani ukweshe manga igai nomboenda unotandara kwasekuru anzi nani moshamba zvenyu moti ndombosumuka ndinotandara kwasekuru haikona kufunga kuti regai ndizviurayi mweya iwoyo hauna kunaka kana wati iwe unoda kuzviuraya ndoda kukosa rhodzi uzviise paura ukochekera pamusora uzviuraye ndiona unenge waguta sadza mwana hakuna wekuramwira upenyu pasi pano pezuva ukaramwira upenyu uchiti ndinoshungurudzikana ndinozodai kana ukatopinda muvhu usati dambudziko rapera uchanotongwa kudenga wasiya mhura hadzina anochengeta iwe kana vachitadza kuriitira vakadai anosara achichengeta vana vako ndiani vana baba vacho ndive avava vanachifamba nematondo anozosara achitarisa vana ndiani ukangozviisa pamwoyo pako izvozvo ukazvifunga ukazvirangarira unonzwa kuti ayo ini ndiri mukadzi handisi chirema regai ndibatsirwe ndishandire mhuri yangu ikure iyaruka yarutsa mhuri ameno Robert ye ndiye anozvitanga uye meno kana aine vanhu dzinombobvunza pamakarorwa nemurume wokutanga makagara kwenguva yakareba zvakaita ndikangozvara mwana akwanisa gore ndobva tatoparadzana ndobva baba vati taura nemurume wako mugare pamunda pangu mafertilizer ndokupai murume wangu akabva aramba ndobva ndangoti ndipei mafertilizer acho mubva ndagara ndaiti kukadoka ndaiona murume achiuya mumba mandairara baba vangu asingagara toga uchitungisa panguva yanosvika padhoo bva ndatanga kubatwa nemadzikirira ndobva ndapatiza pamba ndatiza ndokuenda kubasa ndaenda kubasa ndokuwanikwa futi nemumwe ndokunogara kumazove ndabereka futi mumwe mwana ndabereka umwe mwana ndopandikachitanga kufamba ndichibata kunzi kwandaifamba vanhu vaiti nechavere njuzu nemudzimwe njuzu ndakuendawo kumapostori ndichiitirwawo munamato sikadati manje kana chinzini ndinofanira kupinda mubhawa apa ndina murume ngendiroorwe zvinoita ndokubva ndaroorwa ndaishanda bhulawaya
pandarohwa nemurume iye akurwara makumbo. Akati inini ndinozvipedza, ndinoenda kuchechi ichi. Ndikamutsanangura dambudziko rese zvaitika pandiri. Tangotanga kugara tese, ndakarota mai vangu vachiti ndoda kukupa poto iyi, asi vanga vakamira mumvura chiedza kuikwesha chiita kunge yakatsva pasi chiramba kuchena. Ndobva ndandiri pamba pamwene, takangodzinga kunze nemunogara penyu mega nemukadzi wako iye, patanogara pedu tega taingonetsana kusvika ndati handichada ndaneta. Achidzoka ndichimutambira, pamwe ndichimudzinga achienda, achidzoka achienda, kusvika ndazoti ndinosvika kupege ndingoshingirira. Pandinotege ndingoshingirira ndogona kutanga kuenda kuperiod. Zvemazuva zvekutadza kuziva kuti ndoita sei. Pazvinoperawo iyewo daiso nhengo yake haibvume kana ndotomboti kweni ndosvika kupi ndichidaiso pamwamene munhu ave kugadzira. Ndozofunga ndega kuti ndini ndofanira kunge ndiri ndine dambudziko, asi kuti ndimubudire pachena ndaingoti hameno. Svika tazonetsanawo nyaya yerisiti iroro, bvangorongedza achienda, asi akatoenda zvichitoramba kuti tichoita bonde chese. Vamwe vaviri ava? Vamwe vaviri, mumwe akatorora, mumwe mukadzi akatochata. Mumwe akarora, mumwe mukadzi akaenda kumazoro. Wandakapedzisira kugara naye ndiye akurwara makumbo kumba kwavo, asi akabuda kwandiri ari right. Baba muchivaudza dambudziko rese kubva pekutanga kusvika murume wekutanga wechipiri, pamunenge muine varume 5 vashana, baba vanenge vachiti muri kupi? Baba ndichivaudza kubva pekutanga vaiti uri rombe, pamwe ndaidzingwa pamba, pamwe ndinotonorara musango. Vanhu vomunzvimbo vomboti baba wenyu vanofanira kufamba nemi, sei vasingatirimuke. Kumwe ndonze nemunoshedza baba wenyu vauya, vaingoramba. Pamwe vaitondiudza mamwe mashoko ekuti ndaingoti ndibaba vangu chaiyo, pamwe amai vangu vakafa vasina kundiudza baba vangu. Kosei vachindiita so ndichivaudza kuti hakusi kuda kwangu pane zvinoitika, asi vaingoramba. Kusvika tazomboenda kune vamwewo kwatakaenda, papa vangu vabvuma. Ndobva vanzi mutenge kunzi mutenge nekuti ane shavere njuzu ruda kunorasirirwa, nekuti imwe yakaipa baba venyu vakanoromba pasi pemvura, mwe yacho iyoyo ndio yekubata kuvanhu. Ndo patikapedzisira kuenda navo ipapo, mwe kwese ndaingonzi baba vako, ivo vachiti wakandibata udhara ndiri muroyi, chauchada chii? Nekuti kune kumaswe kwandikamboenda ndikanzi ndonotora dhaga repamba penyu. Ndanotora dhaga riye ndakatsanangurira tete wakaudza baba. Baba angogara chinhu chokandiroya kudhara. Aya, makanzitorai dhaga kuti zviite sei? Ndakanzitora dhaga repamba penyu nekuti pane kugadzira kwavo pakaitwa kunzi iwewe ukaroorwa chero ukaenda kusaidi, unenge uchinzi unofanira kudzoka chete pamba ipapo, ungorarama uchingonziwo pane mwana asingaroorwa aripo ipapo. Saka dhaga iroro tinoda kuita mutero naro kuti kana waroorwa ufanira kuramba uchidzokera ipapo. Kubva ndatsanangurirawo tete wakati wakavatsanangurira watina nedhaga rikaunda wakavatsanangurira wanzi enda unotora dhaga? Ndakavatsanangurira ndatotora kudhara raitoitirwa munamato. Ndobva vaudza baba. Apa tete wakanga wavatsanangurira kuti chii? Ndakavatsanangurira tete, nini pandiri kufamba ndikunze ndikushandiswa nemunhu ane upfumi, asi kudzinza redu baba vangu panguva yacho iyoyo ndo vanga vaine mota nemombe. Ende kana ndanzi ndanetsana nemurume kana kuti ndashaya kwekuenda, pandinodzokera ndipavo pamba pavo. Tete wakabva waudza kana ndikavati baba ndanichikumbira kuti timbofamba, vaiti uda kufamba nani, iwo ukandibata kudhara kuti ndiri muroyi, tsoka yangu ukatora. Ndobva ndangoti alright, kana zvakadaro ingondisiyai, nekuti pane vamwe vana vese, vamwe vana munovada, inini amundiri. Saka ingondisiyai ndingofamba ndiri ndega, zvinenge zvaitika ndizvozvo, chero mukanzwawo kuti ndafa amusauye zvenyu. Zvikanzi iwewe ndiwe wanga, ndiwe Razaro, anzwa mudumbu ndianovhura dhoo, ndo mashoko awakapedzisira kutaura newe. Ndobva ndazovati alright, inini ndikawana anoita back to sender ndikuenda, musazondibvunza. Funga hapana kupera svondo wakabva wandifonera achita garai makagadzirira munongotsvagawo mari kuti timbofamba titsvage kubatsirwa tiri pamwe chete, mana kuti alright. Saka ndaingota ndingoramba ndichingofamba ndega pane kuti ndivamirire kuti vati
handi kwakati ngendingofamba. Ndazwa muchiti munopfimbwa singaiti. Singaiti kana ndichofamba munzira sekuru. Kana 7 varume. Mwana wachingoti wakanaka. Amai makanaka. Nyangwe mwana mudiki pamwe mwana wechikoro chainge atopfika. Ndotadza kuzoti lake kana kuti munyama. Iwe kana wapfimbwa unoramba unoda unoita sei? Ndinotoramba nekuti ndakutoziva kuti asizveka pandikangonzi une shavere njuzo riri pauri ndoda kuti upinde mubhaba. Ndanda kuramba asina ndangochema kuti dai ndawana basa nekuti kana ndisina kwandikushanda ndinobvuma munhu wendu anochengetwa nevana. But hazvienderere mberi. Anogona ngokuignore kana kungonditi ndichakuitira zvakati kana kuti ndichakupa mari kuti ukwanise kuriritira vana zvinongoperawo zvakadaro. Saka ndikashanda handichatarisire kana kuroorwa kana kutsvaga munhu kufambidzana naye nechingozoti ndikushanda kupera kumwedzi ndichipiwa mari. But izvo kushanda kwacho zvinotonetsa chete. Ndinotoramba. Asi mubhaba makambopinda zvei? Handisati. Makatoti hai zvandikwanisa. Handisati mubhaba handisati. Saka makapinda kugomo kunonamata bata Zibatana? Ndakafonera bamwini vangu ndichivaudza bamwini vakati mukoma taimbovaudza kuti fambai ngavana vachikubhuremani. Saka mukuita sei vakati ndandafunga zvangu kumbouya ndisiye vana ndimbokwira kumakomo ikoko kudongosha kunowanzokwira vanhu vakawanda. Ndikonamata asina ndisina kuvaudza ndichaita mazuva mangana asi pamwoyo pangu nandichingoti pandichanzwa kuti ndasununguka kuti ndofana zvambondirerukira gendende kumba ndopandaingoenda. Kapa ndandichitoenda hapana munhu anandaudza kuti ndokwandikuenda. Okay. Murume wechishanu akaenda redi maneko yakaita zvakasei muchigara miko? Tane 2 months. Saka ari kuchikafu chiri kubva kupi pamwedzi miviri? Ndikangofonera nhama dzake achiti uyai nemwana kuda kuona mwana kurwara. Mwedzi miviri muri kudyei? Chikafu chiri kubva kupi? Mwedzi miviri kugara kwandaita ndofunga papurazi pandikasvika ndichizopiwa pekugara. Ndakaenda kunokumbira kuna maneja kutopfugama kuti ndikukumbirawo basa. Okay, alright. Vanga vachipedzisa kugrade 4 chaiko. Pandanzi munoshanda zvakaita sei ndikati hapana chatisingagoni zve4. Zvikanzi endai mugrade ndichauya ikoko. Pandikangosvika vanhu vese vanga vari mugrade vakatanga kutaura kuti tine vamwe vanhu vatakashanda navo kubva kumunda vasina kuwana nzvimbo mugrade uyaiwana sei. Munodanana naye asi munhu ndikangosvika kukumbira basa kangoti tichinosangana kushedi mangwana makusena ana kana nyaya neni dzakataura neni. Asi vanhu vese vaingoti ngaamiswe basa. Azoriwana sei ngaamiswe basa. Kusanganisira nana maimini wangu anemina wamhama vacho anoti haugare imba. Haufa kugara imba. Haufa kugara imba. Vaitoti ariwana sei ngaamanyisiwe ngaende kwababa wake. Yese anenge achingoti ngadzingwe ngaende kwababa wake. Vamwe vachitori mwana wasisi wenyu here wamukuita so anyanya kutadzei. Kunze kwasekuru hano akandimirira achiti hauna chawakatadzira purazi. Munhu wese ari panapa asi pamusha pake ari padzimba dzepurazi. Uchagara kusvika panouya futi murungu anoda kuti mushande mushanda. Asi ndega ndaitonyatsa kuona kuti sekuru wavo vachapedzera futi vatopanduka nekuti ndizvo zvazvinongoita. Maudza baba kuti masvika pano pamatare achangamire shumba. Murume wavataura matimi vati kana paine zvinoda kubviswa mari ndinotsvaga. Vatanga vanoti good. Ndipata kunzwa. Ndobva vanditi saka back to sender imari. Ndikati handizivi. Zvikanzi nandichibvunzira kuti pamwe vanogona kunge vari kuda kuuya kuzobvisa pamwe pane zvine chida kubvisa. Zvani? Kana paine zvinoda kubviswa unongobvunza kuti vanoita mari kuti vagone kusimudzika tongochema nawo nekuti zvako zvanyanya zvaita dhabo. Kubviswa kupi? Uku neuku handisikuzivi. Vanogara kupi zviri? Vamamutora navo vari kupi? Vari kuguruwe kunonzwa Brandon. Mombe vanadzo? Dzingave ngani? Dzinofana dziri kuma 5. Alright. Regai tinzwe kuti sezvataura chakamira kuti unovaudza kuti uyai kuichangamire vati hapana chavanoda kuti vaite se vabvise. Ndinoda kuti vazondibhadhara. Vatotaura zvavega kuti ndoda kubhadhara. Iwo uchenjeri wekuti
vanogona vainizvo vada kuya kuzobvisa Ndopane kumba kubvunza- kwanu ndopane kubvunza mwana ina wangu. handisati ndambokuona pano hamusati masvika Eh. mwana ndiye atungamira Eh, vabva vandinakidza kubva tanyatsonangana zvandiri kureva pano nezvavataura chidimirira kune mwana eh, nekuti vari kungoziva kuti vakangoti hoti nyaya ichataurika ye mm, vachati handizvo hapana kachero nhinge unokotamisa eh, musoro wakotamisa musoro manje uchatiti sekuru ngatichindi eh, handi nekuti apa munhu kana atouya apa handidi zvekurambirwa zveni unoramba uchindirambira kusvika kuti iye mwana achitambudzika uriwo wakazviita apa mukati changamire ivo havazivi Anoziva. kana iye vachimhanyira kuti kana paine zvoda kubviswa. iro dimikira vatotaura vachiti uyu pamwe ipwere kuti kana paine zvoda kubviswa garai matonobvunza kuti zvinofamba sei zvoda kubviswa tochema-chema mai vatita dare kudhara. vakamboizwanani kuti pane zviripo kana kuti inini ndine zvandida kuenda kumba kwako vakuzwanani kufembera vega kakuziva kuti ndio zvazvichangoita pamwe havachazvidiwo zvakunesa vanogona kutoti ndiyo nguva yacho yekuti ndibva ndakutsamukirwa ipapo pamusoro esekuru nedaro uyezve vatyanyanya kudzorera ndori kutaura nyaya muzukuru wenyu ndati ndakawana munhu anodzorera ndakuita sei ndakudzosera iyo yaakutaura aiwa ndokapa vari kuti kana paine zvoda kana kubviswa paine zvida kubviswa ngaticheme-cheme chitese. zvibviswe aiwa zvakaoma zvepano ndine hunde robert iyo yangu yemusuya mbuya vaya vanzi vanekukumbariwa zvakaoma zvakaoma mana hatichika ndakaroya mana asi kurokaroya ndakaroya iyo yangu yekutaura pachivhitivhiti vanhu vaya vabva pazvinzwa kuti vanhu vaya vakafamba kuzogadzisa kwasekuru maizvi zvanzi havasi kumuka havasi kudya havasi kuita sei ndakangoti bvai mauya navo kuno ndinongovaudza kuti mishonga yangu haina miri pasina chirwanda imi makazobatwa sei kana maiti makachena makabatwa sei makabatwa neriwa rangu ngatichitangire ipapo tonzwa kuti maakuda kupupura here kati hamusi kuda ndakatoya ndichiudzwa musoro wachitenda kuti mwana wavawana mushando kuhazano ndikati zvakanaka ndikanzi sekuru ndo nyaya iwo ndikati aiwa musambonetseki mukaona aramba vachikunetsai itai handii kwatakazviita moya nawo pano ndo abvunza kuti imimi ndakakuonai musipo hamuna kuuya kudari hama dzenyu ndo dzakauya kudari ndikakubatai ndikagadzira ndega saka indotaura kuti mishonga yangu yakasvikawo sei kwamuri kana makachena hakuna mushonga wekudzorera robert unongonzi robert tingati akumudzorera wongosvikonamira kuti munhu ngaafe kana munhu ngaati kudini wanzi ndevekudzorera ndevekuroya here kuti akomana munhu ndakamuvenga chirega ndimuroyi haiwa kusiri kuroya mungo ndevekudzorera kwati muntu wako ugare nati kumba kwako zvinanzi ibataibataiwa amen handiti ndine vaviri izvezvi saka apa uchavafonera voti uchiti chii kuna baba zvataurwa nachangamira apa ndapedzera kuauza chitifonera ngapera moto ndikachajisa ndichakuudzai kuti zvinenge zvamera sei zvikanzaura aita iwe ukambobatsira uri wani bheta nekuti zvako zvanyanya nhasi manheru mangwana anofanira kufukurara vachifamba uyu mangwana anofanira kumukira padutavani nekuti vatonditi kuda mari yebhasi mangwana ndinouwe togona kusangana pamarket square asi uzotanga gara nerwendo here kana kuti vatoti genditotera ndisiyo aiwa kutouya vari kufana kuya zvimwe zvinoremera mutumbi mwana mosvika pano zvimwe zvinovava munhu anenge angoti maiwa zvinovazoenda kuya ndichasvikonzimwe pamwe mwana uya achasvika kuya yowe munhu anenge aakurwadziwa nazvo kana kuti mumwe ari kuya kuti regai ndikaenda ndosvikovharizira kana kuti regai ndiendeti kunyatsounzwa nenzira kuti mwana uyu kwaanyatsoenda achishinga kudai kunomboitwa nezvei manje mukuda kuona ivo kuti mukubatwa ndozvinoita varo izvozvo ndaneta ndikuti handisi munhu pane vamwe zvinopera mwana zvinopera ivo vakasvikawo totangira papi ipapo kana tichidzokera tese kwavabva todini topetuka ina handirambi tinongopetukawo tese ikoko kwavabva kwacho ikoko asi tichatangira mupi mudare ndo mune hondo yese muno toziva kuti nyaya yapera wopombomukawo neupenyu mwana chokwadi sekuru kwete kuti unoswera uchichema hambozhambako kundirezera kwene kunga achafanika kuti nai mwana iwe chitokuda panze unogara utendera nevamwe kumirira ropa dzasvike ina ndichazvikoni wakungochema munhu zvinopera mwanangu hakuna chisingaperi
shinga semunhukadzi, shinga chaiko kusungaura kuti chwi chavagwinyira ichocho buda nacho. Usabva futi pano usina kupedza kubatsirwa. Kana vari varume vekuberekeswa ngavakumurwa. Kana dziri mhepo idzodzo dzisingati chakanaka, nhasi unofanira kutorana vaitwa zvimwe tichimirira hedu gamba rechiuya. Tinotenda rega timbosununguka tipe vamwe mukana vaite se vabatsirwe saka vambosununguka kudzokera zvavo pamakamura semaurira maita paya. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.